Teejay, Trenie Junior, Open Attack Movement, Marination Family, the guy Danger. Listen that, I want the danger type. Ininda kusheka dance. I want the danger type. Ininda kupigwa naye mafanzi. Ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira. Ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera. Koma ndinobata, koma ndinoseta, ndochipinda faster, ndobva ndavabhita, vandinoita, gara wazviketa, ndoita kulaita, kwete zvekirota, musandibata, kuno kumakata, panonza bhata, ndewedzera mafuta, ndichirikita, ndichipukuta, ndichikokota, ndichiwambota, danger type, ininda kusheka dance, aiwandiri danger type, ininda kupigwa naye mafanzi, ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira. Ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera. Very obvious, ndiri dangerous, handina recess, handina reverse, buja bless, no money case, zvinoita wese, ndikaseta pace, mangoma ava overdose, ndoti just because, nditori boss, asina loss, usabaya pose, bairama boss, danger type, ininda kusheka dance, aiwandiri danger type, ininda kupigwa naye mafanzi, ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira, ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera. Koma ndinobata, koma ndinoseta, ndochipinda faster, ndobva ndavabhita, vandinoita, gara wazviketa, ndoita kulaita, kwete zvekirota, musandibata, kuno kumakata, panonza bhata, ndewedzera mafuta, ndichirikita, ndichipukuta, ndichikokota, ndichiwambota, danger type, ininda kusheka dance, aiwandiri danger type, ininda kupigwa naye mafanzi, ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira, ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera. Very obvious, ndiri dangerous, handina recess, handina reverse, buja bless, no money case, zvinoita wese, ndikaseta pace, mangoma ava overdose, ndoti just because, nditori boss, asina loss, usabaya pose, bairama boss, danger type, ininda kusheka dance, aiwandiri danger type, ininda kupigwa naye mafanzi, ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira, ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera. Aiwandiri danger type, ininda kusheka dance, aiwandiri danger type, ininda kupigwa naye mafanzi, ndinokwira ndichidzika ndichikwira asi andimbomira, ndinohenda ndichidzoka ndichienda asi andimbopera.